Aiwa madekwane, hama vadiwa, tadzokazve pachirongwa muparidzi anoti, ndini wenyu baba anoti. Muparidzi unoti. Aiwa, tikudzoka tichienda pane nyaya yedu yatakasiyira panzira vhiki rapera. Kumhura Mweya Mutsvene. Tikati inyaya yakadzama iyi, inoda vakuru, vafundisi vakuru kunge vachitaura pamusoro payo. Asi changoedzawo kutaura nepatinogona nepatinopuhwa napo neMweya Mutsvene. Aiwa Ishe, ivai nevanhu venyu vakateerera. Ivaiwo neni mutauri. Komborerai chirongwa chino, Jehovha Mwari wangu. Tirambe tichidzidza zvakadzama, zvitsva nezvinobata mwoyo yedu. Kudzwai namatwa anosingaperi, Jehovha Semasimba. Muzita raBaba naRamwanakomana Mweya Amen. Amen. Tiripo pakumhura Mweya Mutsvene. Hatichadzokorodza zvatakataura vhiki rapera. Handichatomboziva kuti takataura kuti chii. Asi pane vanoda munongoenda munochinzwira moga. Monzwa kuti zvainzi chii. Ndichikurangarira kuti takataura nepamusoro pezvinhu zvakawanda. Tikaverenga nyaya yamuonde, nhasi tingangozvidzokorera futi. Tikaverenga ipapo pana Mako 3v20-30. Ndo patiri, asi tirikuda kuti timbodzika nawo mashoko acho akataurwa ipapo, akanyorwa ipapo. Tichinzwa kuti zvirunzi chii. Amen. Zvinonzi zvino wakapinda. Edza nimbotsvaga platform yakanaka. Anzi zvino wakapinda mumba. Amen. Jesu wakapinda mumba. Vazhinji vakaunganazve, nokudaro vakanga vasingagoni kunyange kudya chingwa. Amen. Ava vanhu ava vakanga vari vazhinji, tangonzonzi vakangoungana zve. Vakaunganira imba iyi sekuunganira kwavakaita pakazorapwa munhu uya wakanga une mitezo yakafa. Zvikanzi vakapinda mumba. Nokudaro vakanga vasingagoni kunyange kudya chingwa. Panotinetsei ipapo, nekuti isu tinofunga kuti kana munhu apinda mumba unofanirwa kudya akavanda. Unoziva kuti tanga tine madambudziko edu enyaya yekunetseka kwechikafu. Tanga tine madambudziko edu enyaya yemasanctions. Tanga tine madambudziko edu ekuti zvinhu zvakanga zvisinganyatsofamba munyika zvakanaka. Taitamburira kuwana chinhu nyangwe une mari yacho. Kana wakachiwana, munhu anacho aingotaura mari yaanoda, ndokutoti utochiwanawo. Aikwanisa kubhadhara panguva iyo ndiye aiwana chinhu ichocho. Pakanga pane kunetseka zvikuru. Saka kana waiti waunganidza zvinhu zvako zviya, zvichida watumirwa nehama dziri kunze kwenyika, waindovandisa. Wakanga usaise mukicheni kana mupandi. Waindovandisa kana pasi pemubhedha kana mumawodhiropu. Zvanga zvisachengeterwe kune dzimwe dzimba. Zvakanga zvakuchengeterwa mumabhedhumu munorara baba namai. Handi, kana zvawandisa zvainovanzwawo kumwe kusingapinde vanhu kwakanyanya. Nekuti kicheni, munhu akangopinda mukicheni akutonotsvaga kuti kupandiri kune chii. Nyangwe iri shamwari yako chaiyo, inenge dangoonawo kuti zveshuwa hauna here chinhu chauri kuti hauna ichocho. Vamwe ndovakanga vakangwara, vaiti kana vakawana chinhu vobva vakurumidza kupa hama dzavo vepedo, shamwari dzavo ndo dzavaivimba nadzo kuti vawane zvekudya. Kusara kwekuti kana shamwari yacho ati chakati ndinacho,
womubvunza kuti ko une chakati here, akati ichocho hachina, ndochaunomupa ichocho, kuita kuti kana zvazouya kune shamwari dzako idzi vaizokupawo nechimwewo chavanenge vawana. Chainetsa ndekuti dzimwe nguva une mari hauna chikafu, kana kuti hauna mari hauna chikafu, kana kuti ungone chikafu chete. Maona, zvakanga zvisaita kuti titengeserane pachedu, asi kuti tiite sei, tikamurirane, chitozviziva kuti kana munhu atozozvitenga, paunenge wazviwanira ipapo ukatenga taizongosheya. Maona, pakabva madyo, vanhu vaichengeta zvinhu vachiita zvishoma zvishoma, vachibudisa zvishoma zvishoma. Vanhu vakanga vasingade kuzikanwa nguva yaanobika, zvida mangwanani, masikati kana madekwana. Vaingodya vakavanda, wobva wabuda kune tambo, wodzokazve wodya, wobuda kune tambo. Dzimwe nguva vaingodya kamwe chete pazuva. Amen. Saka zvino vakapinda mumba. Nyaya iyi ndoda kuti ndiibatanidze nenyaya iri pamusoro inonzi Jesu unodana vadzidzi vake, yatakataura svondo rapera pamberi. Ndopakatumidzwa ana Sifasi kunzi Petro, navana vaZebhedhi ana Jakobho naJohane kunzi vanakomana vemabhanan'ana, kana kuti vanakomana vokutinhira. Makaiverenga iyoyo nyaya inobva paMark 3 kubva pavhesi 13 kusvika pa19, yakabatana nenyaya yekuti vanhu havakanga vapuhwa simba rokuita sei rekuparidza, vakapuhwa simba rekuita sei zvakare rekurapa pamweya nerekurapa nyama. Kurapa mweya kuita sei? Kubuditsa mweya yatsvina. Takati chii last week? Takati musashamisike kunzi munhu unenge uchirapa pamweya pane madhimoni anenge achiti yere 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 achidaidzira kusvikira abuda. Kwete, unorapwa neshoko raMwari, shoko rakapinda mauri. Mweya yatsvina inobuda yoga, haitomboridza mhere, inongotama chete. Hazvinei nekuswera uchirara pasi uchibvisa hanzu dzako, uri mukadzi uchibvisa zvinhu zvose zvemukati nehembe iri pamusoro, uchisara wava nudhu. Hazvinei nekudaro izvozvo. Kana warapwa, unorapwa neshoko. Shoko rine simba rokurapa, rine simba rokubuditsa mweya yakaipa, kwete nekuvhundutsa munhu nokumuisira pasi, kana nokumukandira mumoto sezvatinombodzwa, kana nekuumburuka achizhambatata, kana achidanidzira kuti mune mhaka neiko, mwanakomana waMwari. Iro shoko rinongopinda roita sipini, rongopinda zvinyoronyoro, semunhu ari kumwa kana kuti Coca-Cola zviya. Parinenge ichitonhorora uchinzwa ichidzika nehuro yako, yapinda mukanwa ichidzika nehuro yako, ichisvika kudumbu, uchinzwa kuti kana nemudumbu vakutonhorera. Ndozvakaita shoko. Chabva mudumbu mako nepauri, unonzwa kana kupisa kuchitanga kuenda kure, so kuchita kunge wakunzwa kana kamhepo kari kusvika kwauri, nekuda kwechinwiwa chawanwacho. Ndo zvinoita shoko izvozvo kana richipinda mauri. Hiti, kupisa kuya kwakubuda, ndokubuda kunoita mweya yetsvina. Ko mweya yetsvina inobva papi? Mweya yetsvina inobva pakuseta murayiro. Chakachena ndo murayiro. Chiri against murayiro, mweya yetsvina. Chinopesana nemurayiro, mweya yetsvina. Muri kuzvinzwa? Saka madhimoni amunawo aya, dzimwe nguva haazai heri heri heri, ndekungoda kungonzwa shoko, nokutora shoko reya nekurichengeta mumwoyo yenyu nemupfungwa dzenyu,
nokuriita nokurangarira kuti zvakanzi, zvakanyorwa zvichinzi. Takambopabata kaipapo handi? Zvakanyorwa zvichinzi. Ndiani aitaura kuti zvakanyorwa zvichinzi? Ndiye Jesu Kristu mwanakomana waMwari panguva yokuedzwa kwake. Hapana pazvakatsenengurwa zvakanaka kupfuura Luka 4. Ziti Luka 3 or Luka 4? Luka 4. Nguva yokuedzwa kwaJesu mushure mekunge abhabhatidzwa. Zvikanzi wakaita sei? Wakabva ipapo ane simba. Apedza kutaurira dhiabhorosi kuti zvakanyorwa zvichinzi. Saka makambonzwa vaapostoli vachitaura kuti dzingai Satani neshoko raMwari. Zvikanzi makaita shoko raMwari, makariverenga, makaridzidza, makariziva, makariita, munodzinga Satani. Unosudurukira kure nemi, nokuti muri kuvandudzwazve. Imba haingavakwe nemusi mumwe chete, asi munhu unoivaka unoshingirira kuipedza. Munoona? Imi shingirirai kuvaka temberi dzenyu, uyezve nokunatsa miviri yenyu. Zvinonyanya kutinetsa isusu muviri. Wakaona mweya wako une tsvina, mweya wako kana une tsvina uchingofarira zvinhu zvakaipa, pane dambudziko. Nekuti dzimwe nguva nyama yako ingava yakavandudzwa, inoita kunge temberi yaMwari, asi chirimo mweya mutsvina wakagara mauri. Hausi kuzobata zvavo kunyama, asi urimo wakagara wakati go, wakazorora zvavo urimo uchiti uyu ndewangu. Dzingai nokuisa mweya waMwari. Kana shoko raMwari richipinda mamuri, imi makutanga kudzinga mweya wetsvina uri mukati menyu. Imba makavaka kudhara, imba iripo yakachena, iri kurakidza kuti inotaridzika kubva kunze, asi mukati mayo ndo musina kuita sei? Musina kucheneswa, mune tsvina. Chakuda kubviswa kuchenura imba iya neshoko raMwari. Mweya yetsvina ichibuda zvishoma nezvishoma. Kana waiba hauchaba, kana waipomba hauchapomba. Maona? Kana wakanga une shungu manje, ndo patakutaura. Shungu dzekupomba, shungu dzekuba, shungu dzekuuraya, wakuenda uchireplace neshungu dzekuita sei? Dzerudo. Shoko raMwari ndiro rudo. Mitemo iyi ine mitanhatu. Inobva pakuti kudza baba vako namai vako kusvikira pakuti usaite ruchiva kana kuti usachochore. Inotaura nenyaya dzerudo rwatinaro kune vamwe vanhu. Amen. Kana wakambinga uchitya Mwari asi mifungo yako isina kunaka, wakutya Mwari nemifungo yakanaka. Dzidzai kuti kana muchinzwa, kana muchiona mifungo yakaipa yako yamupfungwa dzenyu, muti ibva pano Satani. Iti ibva pano Satani. Kana wauda kufunga wakaona mai vachifura nabo, woti ibva pano Satani. Obva watotarisa kurutivi, wotoregedza kufunga nezvavo. Wakaona baba varapa vachinge vakasimba, wakanzwa muyezo wobati ibva pano Satani. Wototarisa kure, wakutotsvaga zvimwe kana kutotiza ipapo uchitoendawo somewhere else. Musapindwe nemweya yekuti kana makaona maakutochochora, maakutoda kuti zvisvike padhuze nemi. Mangoti pfuurei ipapo, maakutotsvaga kuti zvinoita here, kuti zvinhu zvamunoda kuti zviitike zviitike. Chatanga chii? Ipfungwa. Zvino kana nyama dzenyu dzikajairira kuita izvozvo, mamudambudziko. Makatanga nekumhura shoko raMwari.
nyama yenyu yava kudairira. Makugara muupombwe, mukuba, mukuroya, mukutuka, mukusvora, mukuuraya, mukuromba. Zvinhu zvose zvakungodairira zvakaipa. Masande tine chikuonai zvino kuchechi, but kutogara tiri kure nemi zvakatonaka chaizvo chaizvo. Dzingai mweya yakaipa nechi neshoko raMwari ndozvinotaura. Kristu paanopinda mumba, munhu wose ane kodzero yekufunga kuti zvakaipa zvinofanirwa kubuda nepamahwindo zvichimhanya zvichitiza, nokuti Kristu apinda mumba. Zvikanzi asi apa vakanga vakatounganirwa, vatoonekwa vachipinda mumba. Mweya Mutsvene yakati tamuwana Kristu uya yakabva yatomhanya ichienda uko. Vanyori vakati ndiye Kristu anogara achitaurwa, handeiko. Mhuri yake yakati hazi mukoma Jesu here, handeiko kutinovatora vanenge vakupenga. Muri kuzvinzwa? Hanzi anga kuda kusungwa nemhuri yake achifunga kuti akupenga. Tore tiimende naye kumba, njere dzake hadzichaita zvakanaka. Kumhura Mweya Mutsvene kwese ikoko. Vanyori vauya kuzotuka, kumhura Mweya Mutsvene ikoko. Madhimoni anenge achishamatidza zvaanenge achida pamberi pomweya Mutsvene, kumhura Mweya Mutsvene ikoko. Zvikanzi vapinda mumba vakatadza nyangwe nokudya chingwa. Hatifanirwa kudzokeredza zvinhu izvi takadzidzidza kudhara. Taane nguva tichizvidzidza. Ndikati kana muchida kuziva kuti chingwa chii, munoverenga pakanzi mana yakadonha kubva kudenga. Munoverengawo pana Johani unotaura kuti Jesu akati ndini chingwa choupenyu. Chingwa chaicho chamunoda chinobva kuna Baba. Zvikanzi vabereki venyu vakadya mana mugwenga vakafa, asi ndini chingwa chaichazvokwa. Zvino kana Jesu ari chingwa chakapinda mumba, vakatadza kudya nyangwe nechingwa, zvinoreveiko? Zvinoreva kuti vakashaiswa mukana wekuverenga nokudzidza shoko. Fange zvatiri kuita. Mukana watinawo vakaushaiswa. Nekuda kwechii? Vaidedzera kuti Bherezebu vanga vapindawo mumba, vamwe vachidedzera nepamahwindo. Mweya Mutsvene ichiumburika zvaichita masomersault, ichiita kunge iri kuita breakdance imo mukati memba. Veya vemhuri vakati yatimukoverei kunze tiende naye, akupenga. Vanun'una vake vose, vechisikana nevechikomana, hanzvadzi navanun'una, namai vake vakanga varipo. Muri kuzvinzwa? Vakashaiswa nguva yekudya chingwa, yokugoverana. Ibva mapabatisa ipapo. Kana muchiti imi muri kuita Holy Communion, munofunga kuti muri kuita chii? Holy Communion kuita sei? Kugoverana zvakatsitsika zvenhiki, zveshoko. Hakuzi kuswera muchidya macornflakes nemachichi, amunenge muchidya nekumwa nonza neraspberry, nyangwe newaini isiri alcoholic. Handiyo Holy Communion iyo, hapana holy pazvinhu zvamuri kuita izvi. Zviya zvinhu zvinongoreva chiratidzo chete chekuti zvandinoda kuti muite ndizvo zvakati. Kuti kana masangana, pose pamunosangana, muve nekugoverana kweshoko. Ndo Holy Communion iyo. Asi takabatwa kumeso. Zvikanzi zvifananidzo zvinopfuura shoko raMwari. Maona manje? Saka tinofunga kuti tangonoenda takanolova zvedu tuma raspberry tuya takanofuga pamberi.
takapuwa tumaflex takaisa pasi perurimi kana pamusoro perurimi akatanga kupera kana unongonzwa akapera ndekungosvisvina akabva kapera kana switi itori nani inotombogara. Netiwaini dzimwe kana makapuwa waini iri alcoholic fange isusu taimbomwa taitobva ipapo tine havi yekuti akomana dai vambotipuwa mbishana kungotiwedzerawo mbishana kana kungoti kakapu kaika vanotipa kadiki tivangoita kana kuti twice as much tobva taita bho nokuti havi yatinobva tinayo ipapo tinoenda straight kumbonobata bhodhoro rewaini tombolowa vanhu kuti zvinhu zvimbogadzika mumwe apa muri kuti mabva kuholy communion. Kuzvidza zvinhu zvinomirira zvinhu zvamwari. Muri kuona manje? Holy communion kugoverana shoko kwatinenge tichiita kuya. Ndio inonzi breaking bread. Muri kunzwa? Zvikanzi Jesu wakatyora chingwa wakapa vanhu. Handizivi kuti mashoko chaiwo eshona anoshandiswa ipapo ndeechi anoti kudii. Wakabvarira chingwa wakapa, chimwe wakaseva wakapa mumwe. Zvikanzi uyu ndiwo muviri wangu. Vaidya nyama yake here ipapo? Vanga vasingadyi nyama. Zvidai vakatora nhindi yegwayana nokuti yanga iri paseka. Dai vakatora nhindi yegwayana akati uyu ndiwo muviri wangu zvaizwisisika. Handi wakatora chingwa wakati uyu ndiwo muviri wangu. Ko tinogoda muviri wechingwa iyo nyama iri kuyo. Andika paseka ndo patinouraya gwayana repaseka. Ko sei akatora chingwa? Mupafungisisa ipapo. Uyu ndiwo muviri wangu. Ko gwayana rechibayiro riripiko? Rinodikanwa naIshe. Hata ndiro gwayana ratikatora ropa tikaisa pamagwatidziro. Zvinongomirira iye kuti tiponeswe. Wakadii kuti iyi nyama iyi yegwayana ndo chibayiro ndo muviri wangu. Wakatora chingwa. Chingwa chakamirira chi? Shoko raMwari. Shoko raMwari ndochi? Ndo Mweya Mutsvene. Amen. Amen. Ngatiregedzei kumhura Mweya Mutsvene. Wakatora chingwa wakadya. Vakapinda mumba vakatadza kugoverana shoko. Ndoda kuti mudzidze chimwe chinhu ipapo futi. Tati nyaya iyi inotangira pashi, haitangire ipapo. Inyaya iri kutongoendera mberi zvayo. Ngati inotangira tinenge takapotsa. Ndati inini makatarisa pana Mako 3 verse 18 kusvika pana 19 panonzi Jesu unodana vadzidzi vake akavapa simba. Akavapa simba. Ko chakazouya paPentekoste hachiko? Kana vanga vane simba kudhara? Kwete. Simba ravari kushandisa ndo simba raJesu. Muri kuzvinzwa? Ndo pazvino explain apo zvoga ipapo. Makatarira kune zvimwe zvese zvinotaurwa izvo. Especially makatarisa panonzi kuzvinyima zvokudya. Kuzvinyima zvokudya. Kuzvinyima zvokudya tikati kuita sei? Kutsanya. Makatarisa panyaya yokutsanya iyo pavhesi 18 kusvika pa22 panotaura kuti kana chikomba chichiri kushamwari dzacho vangade chii kana uri mutambo wokwani. Handika chikomba chinenge chingodedzera kuti uya nechakati kune mutungamiriri wemuchato iwo.
master of ceremony kuti panotoshaya chakati chotouya chichimhanyiswa. Vanenge vachisevha votouya vachimhanya, panapa tinoda nhindi dzenyama, panapa tinoda chicken, panapa tinoda kumbodya rice, chimbotipawo mukombe wewaini houwe. Handi zvikanzi kana chikombe chiinawo havangashayiwe chinhu, nekuti vakanga vabvunzwa kunzi chi, ko sei musingatsanyi? Simba ravanoda vakanga vasingade rekutsanyira rakanga riri naJesu, rakanga ritoripo richifamba pamativi avo, padivi pavo mazuva ose. Maona pavakadanwa vakabudira kunze vachinoparidza nekubudisa mweya yetsvina, rakanga siri simba rabva kudenga, rakanga ritoripo pasi kudara, rakabva pana Jesu rikapinda muna avaya. Sekubata kwakaita Mozisi Joshua musoro kuti utungamiriri huende paari, nokutyiwa pakati pavaIsraeri kuve paari. Maona, nouchenjeri huve paari, nokukwanisa kumira pamberi paari, paEreazari muprista kuve paari. Kana kuti ndiFinehasi angari muprista here, achazviziva. Maybe Elias. Elias, I think. Elias ndebaba vaFinehasi. Ndizvozvo zvimwe. Saka zvichinzi dzimwe nguva kana muchida kunamatirwa kuti muite mabasa oumwari, panotouya mumwe muprista oisa maoko ake pauri okunamati. Kare zvinonzi Samueri zvaakatumirwa kuno anoenda kunozodza Benjamin. Kana kuti Benjamin. Sauro zvaakauya kuzozodzwa kuna Samueri. Mweya Mutsvene wakataurira Samueri kuti ndiye munhu watiri kutsvaga kuti aite chi? Mambo waIsraeri, ndiyeye uchaiche. Zvanga ndekumutambo akanomudzodza. Zvikanzi mweya weuchenjeri wakauya paari akatanga kuprofita. Zvimwe chetezvo nani? naDhavhidhi. Mweya wesimba wakauya pana Dhavhidhi paakazodzwa, wakava neuchenjeri, wakatotanga kuita mabasa ekushingairira kuti aite chi? Mambo waIsraeri nokutungamirira vanhu vaIsraeri. Asi mweya pawakabviswa kuna Sauro akaita sei? Rakasarira vabenzi wopenga. Muri kuzvinzwa? Iwo mweya mutsvene wakanga uri pana Jesu, kwanga kuri kungodana vadzidzi nokuva vakabuda vachiita nemapenzi, vachiparidza, vachirapa vanhu. Vanhu vazhinji vakatendeuka nokuda kwavo, vakawira kuna Jesu. Vakatobva ikoko vakumhanya vari pamberi. Vanhu vakanga vatendeuka vari mashure vachivatandanisa kusvikira vasvika pana Jesu kuti vadzidziswe. Nokuti vanga vasina kudzidziswa zvakakwana. Simba ravanga vangopuhwa kunzi vamboenda vamboita. Tinozoona futi pamashure kuti pakazoita mumwe akanga ane pfari uya. Zvinzi pfari dzinombomudonhedzera mumoto, dhimoni ire. Vakatadza kumurapa. Ko sei zvakaitika? Ivo vambopuhwa simba. Simba rakanga risati rauya ravakanga vapuhwa, vakanga vambopuhwa temporary kuti vamboshandisa. Muri kuona? Ndizvo zviripo apa. Nyangwe vakanga vambopuhwa simba, vakanga vachiri vadzidzi, vaitofanirwa kudzidziswa naKristu. Kupinda kwavakanga vaita mumba, vakanga vachida kuvadzidzisa, asi vakatadziswa nevakanga vaungana. Tinotadziswa zvinhu zvakawanda kuti tidzidzise shoko. Nyangwe tiri mukereke kudai, zvichida muri mudzimba dzenyu makateerwa, pane chimwe chinhu chinotokutadzisai chete, chinenge chingokunetsai netsai. Zvida mwana unotaura, ndezvemuri kaungabva wadzinga mwana here? Asi makadzidzira kuti mwana yatiteererei zviri kutaura. Kana tazopedza, tozokutsanangurira, tozoita zvimwe zvose zvaunoda. Ndizvo zvamunoitawo nemudzimai wenyu. Dzidzirai kuti mudzimai wenyu yatiteererei. Navana vose, kana mune musikana webasa, hama yenyu irimo mumba imomo, muti yatiteererei shoko.
zvimwe zvezvo tozoita chii kana tapedza kunzwa shoko. Muchada kutsanangura zvireve kuti kana ndapedza kutsanangura imi makungogara zvenyu, makuenda kunorara, makutoita zvimwewo, kana makutotanga kufonera hama nekuenda pamawhatsapp nemafacebook makutarisa zvinhu zvisina basa. Tarisa kuti nhingi akapfeke chii nhasi, nhingi aise chii nhasi pafacebook kana kuti pawhatsapp. Tangai mambodzidzisana pachenyu, muchirangarira kuti zvanzi chii, muchiona kuti zvinokubatai sei, muchiona kuti zvingakubatsirei sei. Maona, kana manzwa, mapedza kunzwa, kana mapedza kunzwa, musakanganwe kudya chingwa, kuverenga bhaibheri. Tinotarira kuti zvaari madekwana kudai so, pandiri kurekodha purogiramu ine, muchati morara momboverenga mbichana. Kana muri madzibaba namadzimai musati maita zvebonde, mombotanga maverenga, mombonamatawo zvishoma, mozorara zvenyu. Kana makaita bonde 10 times hazvisina basa, asi ngakuve nekuzvidzora kuti pasazova neruchiva, kadhimoni kasatani kana wokupinda kana muchikudza bonde kudai. Unopedzisira wangoti nyangwe uri kubasa, nyangwe uri munzira, wakutongofunga bonde. Zvawakanga usingade kuita, wakazongoona mukadzi, watomuburuga make kudai. Wakangoona murume, wakutoona chii, wamuburugwa make, wabata zvinhu. Handizvo, zvidzorei. Nyangwe mumba, pakati pemukadzi akawanana nemurume wake zvakanaka, vakatoroorana, vakapinda mukereke, vakatobuda vane certificate yakasainwa nomufundisi, panokwanisa kuita chivi choupombwe. Musanyimana, makanzwa Pauro achitaura. Munokwanisa kuita 10 times pasina chivi choupombwe, muchiziva kuti tinoda kungogutsana namai. Musanyimana, asi mutange mambonyengetera chii, nguva duku duku. Musati manyengetera mambotanga maita sei, mambodya chingwa, kana kugoverana, kana kuverenga shoko raMwari. Amen. Zvanzi vanhu vokwake vakati vachizvinzwa vakabuda kuzomubata, nokuti vakati unopenga. Pane chimwe chinhu chinotaura kuti Jesu wakanga usaende kumba kwake, kumba kwababa namai. Pane rimwe shoko riripo ipapo riri kuzvibuditsa roga, riri kutitaurira kuti Jesu wakanga usadzokera kumba kuna baba namai. Kana akanga ari Roja muKapenaume, wakanga usingaende kumba kwake. Kana aitoenda kumba kwake, aitoenda navadzidzi vose vachindogara ikoko zvavo. Akanga asisina imba yake yaanoti iyi ndiyo yangu ndoga, ndombonosasana ndakaisa makumbo pamusoro, ndichinzwa redhiyo, ndichizvibikira zvinonaka, ndichitenga makokora nema-meat pies nema-mince pies, Mako products aya kudai. Kwakanga kusina nguva yezvekudai. Waitongogara navadzidzi vake. Vamwe vaimbomusiya vachienda kunoona mhuri dzake, asi vaidzoka. Vaenda kunoona mhuri dzavo vachidzoka. Asi iye paaifamba pose akanga ane vadzidzi. Nyangwe akaenda kunoona baba namai, anenge ane vadzidzi vake. Asi zvongogara achidzokera kumba uko akanga asina dzokera. Kana kudya kumba, handifungi kuti akanga achadya kumba kwavo. Ndikati pane shoko riri kuda kuzvibuditsa roga panyaya iyoyo. Tarirai pakanzi vhesi 31 to 35, vokama naJesu. Tinongokuverengerai chete, hatisi kuzopinda deepers.
Zvino mai vake navanun'una vake vakauya vakamira kunze. Inyaya imwe chete kai. Ndizvo zvandiri kutoona ini. Muri kuzvionawo handi? Pataurwa pavhesi 21 napavhesi 31 inyaya imwe chete. Vakatumira nhume kwaari kumudana. Vazhinji vakanga vagere vakamukomba vakati kwaari, tarirai mai venyu navanun'una venyu nehanzvadzi dzenyu vari kunze vachikutsvakai. Amen. Akavapindura akati, mai vangu navanun'una vangu ndivanaaniko? Mai Mariya ndianiko? Mai Mariya ndiye munhu unoita chi? Kuda kwababa vari kudenga. Hatiregedze kusakudza mai vaJesu. Asi apa anotaura kuti muchenjere kuvakudza, nokuti kana vasingaite kuda kwaMwari havangave chi? Amai vangu. Uyezve unoti amai vangu ndiye chi? Vanhu vari pano apa. Ndidzo hanzvadzi dzangu, ndo vanun'una vangu, ndivo hama dzangu. Inzwai munzwe. Akavapindura akati, mai vangu navanun'una vangu ndivanaaniko? Zvino akaringa-ringa vanhu vakanga vagere vakamukomba akati, tarirai mai vangu navanun'una vangu. Zvichidaro waitonongedzera vanhu ivavo. Nokuti ani nani unoita kuda kwaMwari ndiye munun'una wangu nehanzvadzi namai. Muri kupanzwa? Hatidi kupinda napo dhipas. Hatidi kupinda napo dhipas. Asi tichibatanidze nyaya idzi. Inyaya imwe chete iri kuenderera mberi yakanyorwa naMako, chinzi gospera raMwari. Gospera rani? Raishe wedu Jesu Kristu. Ivai neukama naMwari. Iwe kana une mudzimai hauna ukama nemudzimai iyeye, unofa akasara akaita mumwe murume, akatokanganwa nezvako, anenge akutotaura kuti riya rakanga riri rombe risingaiti. Kanzi uya, yanga iri nhamo kuroorwa nayo. Muruzvizvo, ita ukama naMwari naJesu, nekuti kwauri kuenda ikoko ndiko kwakuchanogara nguva yakareba. Nemadzimai imi, dzimwe nguva unongoroorwawo nekuti murume anenge ashaya chaangawana. Ongopwesera angoti chembere mukadzi. Hazvienzane nekuita sei? Nekurara mugota. Kanzi hapana nechiripo, takambokutaura imwe nyaya. Zvikanziwo uri gaba remunhu. Aiwa, nzwire kuti gaba harishandiswe kutupa vakadzi vekwedu. Ndakarenzwawo richishandiswa kutupa vakadzi vechichena. Zvikanzi gaba rechi renyongoroso. Ndingotaurawo zvandakanzwa. Saka vakadzi kwedu hatiregedze vatuka kuchiti makaba. Havasi makaba. Makaba ndo amakono. Asi hatiregerei kutukana navanhu tichishandisa mashoko akadai. Asi ndo zviripo. Maona kuti kana ukasaita ukama naJesu naMwari, zvinhu zvose zvauri kuita ukama nazvo, kana vana vako chaivo, uri kupedza nguva. Chawakaitirwa iwo ndechekuti uunze vanhu ivavo kuna Mwari, murarame sehama dziri muna Mwari. Uri kuzvinzwa? Pasi pemurayiro yaMwari. Kunzi mukadzi wabatana nemurume ndokuti tave vamwe pasi pemurayiro wani? WaMwari. Hakuna mumwe murayiro unokutongai. Tizokunze waima kutaura zvemasection. Muchataura zvemasection moenda munoroverwa ikoko kumasection. Zvoperera ikoko. Musatombouya kana kupfeka white garments muchechi.
kana kutaura mufundisi kuti takaroorana. Izvozvo hazvina basa naye nekuti makaroorana kunze kwechechi. Makaroorana pasi pemasection. Masection ana madhimoni awo asingaite kuti aiswe muchechi. Ngunzwa? Nekuti zvinoshandiswa navanhu vakaipa kuita zvakaipa. Kuna Mwari hakuna kuramba. Kuna Mwari hakuna kuita sei? Hakuna kuitirana zvakaipa in the first place. Zvosvika pakuramba. Kuna Mwari kune rudo pakati pehama. Rudo pakati pehama. Pisarema 1:31. Tikuvhurire nguva dzichihamba kudai. Nguva dzacho dzinoita kutiza chaiko. Rugare muna Jehovha. Amen. Rwiyo rwerwendo. Rwendo rwekukwira Jerusalemu. RwaDhavhidha. Pisarema 1:31. 1:31. Jehovha, mwoyo wangu hauzvikudzi. Ndakanganisa. Pisarema 1:33. Rwiyo rwerwendo zvakare. Pisarema 1:33. Tarirai kunaka kwazvo nokufadza kwacho. Kana hama dzichigara pamwe chete norugare, zvakafanana namafuta anokosha ari pamusoro, anoerera pandebvu idzo ndebvu dzaro, anoburukira kusvikira pamipendero yenguo dzake. Zvakafanana nedova reHemoni rinoburukira pamakomo eZiyo, nokuti ndipo Jehovha paakarayira kuropafadza kwake. Ndihwo upenyu husingaperi. Garai muchidya chingwa, muchigovana chingwa mukati memba yenyu. Kana zvodururwa pamusoro penyu zvinobva kudenga, zvinozara nekune madzimai enyu nekuvana venyu newose ari mukati mamasuo enyu. Vanopinda pamasabata. Pamasabata aMwari. Pamasabata okuvandudzwa. Pamasabata okuziva zvinoda Mwari. Vakadzoserwa simba sesimba rakanga rina Adhamu paakasikwa naMwari. Amen. Amen. Ngatidzokerei pachidzidzo chedu. Tiendere mberi tingoti pamaminitsi asara ipapo tomboti takavha chimwe chinhu. Mako 3. Zvanzi vakamuti unopenga. Anongopenga aita seko munhu ari kufamba achiparidza shoko, achidzidzisa vanhu, achitevererwa navanhu vakawanda. Kwamunobva uku mapenzi anosvereredzwa. Asi muchiri kuunganira mapenzi here zvamakuita? Nonga nhamo yakakudzidzisai chimwe chinhu. Tuvana tuchiri kufamba tuchiteera mapenzi. Kana kuti muchiri kuita upenzi hwewo kuti munhu kana aita chakashata mufamba muchimusvereredza. Ndinovimba kuti makazvisiyira masasikano. Hazvichaitwa navanhu chaivo. Nhamo yakakudzidzisai chimwe chinhu. Kana upenyu hwako hunenge huchida kutosvereredzwa nemunhu wose nezvaunoita kuti ungoisa chikafu patafura. Kutambura chaiko. Vanhu vanofanira kutoridza tsama. Shame. Nhamo yakakudzidzisai chimwe chinhu. Yakakudzidzisai zvinokosha. Asi nyange zvinokosha zvayakakudzidzisai zvinofanirwa kuitwa noumwari. Makagoverana chingwa, makadya chingwa, muchaziva zvinodikanwa nemweya mutsvene waMwari. Mucharamba zvisingadikanwa nemweya mutsvene waMwari.
nekuti makatevedzera zvausingade. Makumhura chii? Mweya mutsvene wamwe. Wokwake ndeupi? Wokwake ndiye anoita kuda kwaBaba. Navanyori vakanga vaburuka vachibva Jerusarema, vhesi 22. Vakati una Bheezebhuri, unobudisa mweya yakaipa nomuchinda wemweya yakaipa. Amen. Kwete amen, hapana amen. Tinoita pamushuku rakadaro. Zviri kutaurwa apa zviri kunzi Bheezebhuri wakanga uri kana wakanga uri chimwari chavaFiristia here? Bhari, zvichida Bhari ndiye akanga ari chimwari chavaFiristia. Bhari anga ari kwese kuvaMidhiani, kuna Moabhu kweko. Kwese kwese akanga ariko. Saka Bheezebhuri uyu ari kutaurwa uyu ndicho chakanga chiri chimwari chavaFiristia. Vaine nzira yavaipisira kwaari. VaFiristia vanga vane zvimwari 2, Dhagoni naBheezebhuri. Zvikanzi unobudisa mweya yakaipa nomuchinda wemweya yakaipa. Isu takanzwa shoko rekunzi kana imba yako yacheneswa, kana temberi yako yacheneswa, wakaregedza kuramba uchidya shoko raMwari, wakaregedza kuramba uchikokera mweya mutsvene mauri, wakaregedza kuramba uchidya chingwa, hanzi inoenda sei? Mweya wabudiswa uyo, kana uri mumwe chete, unodana mimwe mweya minomwe. Kana zvanzi mweya mudomwe, zvinoreva kuti mweya yakwana. Nohuipi? Mukuzvinzwa? Yakwana nehuipi. Kana zvichinzi mweya minomwe, youya yozopinda pauri. Pamweya umwe panokwanisa kunge pane huipi hwakawanda. Zvekuti paya patinoti chi? Wakati ndini rigiyoni, tokwanisa kunge tichitaura mweya umwe wakaipa, une zvakawanda zvakaipa zvaunoita. Asi kana zvanzi mweya minomwe, zvakwana. Mukunzwa? Zvose zvakaipa zvauya pauri, zvaungana pauri. Nokusadya chi? Chingwa. Ndozvatakanzwa isusu. Mweya unotonokokera mimwe mweya. Mweya haungabuditse mumwe mweya. Unotouya uchibvunza kuti kosha Mwari ndingakwane ipapo seiko? Unonzi uya hapana patigere, uya hapana patigare pamwe chete pamunhu mumwe chete. Hapana ndo patinoita musha wedu chaipo takagara zvakanaka. Hairwisane. In fact, mweya yetsvina inotoungana, hairwisane. Haitandane buda. Haite fange zvatinoita isusu. Maona manje. Kana yakugara madhimoni akugara aya, nokupisa kunoita Gehena, anotokakorana kuti pano yatigare sehama. Tichiita zvatinoda nemunhu. Wava musha wedu. Kana tikanyatsotora control, hapana anotibudisa pana. Mweya yetsvina yagara tekeshe mauri paya. Muri kuona? Saka ava vanyori ava vanozvita vanyori, zvikanzi chenjererai chi? Mbiriso yavanyori, mbiriso yavaFarisi navaSadhusi, mbiriso yavadzidzisi vemurayiro, mbiriso yavafundisi, mbiriso yani yana muparidzi anoti. Zvida pane imwe mbiriso yandinenge ndichiisa vanhu vasingazivi. Asi handiwanzobvuma zvangu kuti ndiri mbiriso ini. Zvichida ndinayo. Asi ndozvandiri kutaura izvozvo. Kuti muri kunzwa zvakuenderana kwainoita. Mbiriso. Vanyori ndo vakataura kuti
unobudisa mweya yakaipa nemweya yakaipa. Kana tichizviona kunyika yavanhu zvinoita kunge zvinhu zviri possible, nokuti kwose kukampa yenhaka zvinoita kunge zvinhu zvinoitika, nokuti tinokwanisa kuita chi, takada kuti tinohwina mwoyo yavanhu ava variapo, tokwanisa kuenda tichipesana ipapo, mumwe achiti chakati, mumwe achiti chakati, tatora chi attention yavo. Hanti muri kuzviona? Kana tatora attention yavo kudaro, tozobatsirana kuita sei kuvaka rutivi rwatinenge tichida chairo nokuderedza rumwe rwacho. Muri kuona matactics kaya, matactics. Muri kuzviona? Tingati isu savanhu zvinokwanisa kuitika kana tiri mumapoliticians. Zvikanzi asi nemweya yetsvina hazvikwanisiki. Kuti ingadaro hatizivi, isu hatibvume kuti ingadaro, nokuti Kristu akati ingadaro. Kana ichizviita yakatodzidzawo pane chimwe chinhu. Mukuzinzwa? Nokuti haingangogara yakamira pa one place. Sekuchinja kwatinoitawo inoenda ichichinjawo matactics ayo. Zvikanzi mweya yetsvina haikwanisi kudzinga mimwe mweya yetsvina. Zvikangopesana chete, muri kuzvinzwa? Zvikapesana chete hazvigoni kuti umambo hwaSatani humire. Hazviite kuti mweya yetsvina irwise imwe mweya yetsvina. Zvinochiita zvichiwirirana. Zvinototaura kuti aiwa uchimbopindawo, aine ndedza ndimbonotsvaga kumwe. Muri kuzvinzwa? Ndoda kumbotsvaga kumwe kuri fresh so. Hapana mumwe here waungasagesta ndimboenda ikoko, kana kuti kwauri kubva ikoko ndokwandinoenda upinda zvako muno. Muri kuona? Ndizvo zvazvingatoita izvozvo. Hapana kuti zvinotanga kubatirana matemo nepfuti zvichipfurana fange zvatinoita isusu. Kwete, hazvikwanisiki izvozvo. Ko paya mukereke pamunozoona vanhu vakurwisana, chii chinenge chamboitika ichocho? Ivo vachifanira kunge vane mweya mutsvene waMwari. Ko mweya mutsvene ungarwisa mumwe mweya mutsvene here? Kwete, hazvigone kuitika nekuti mweya mutsvene mumwe chete. Saka vanhu vari kurwa seya? Papinda mweya yetsvina. Mweya yetsvina yagara mukereke. Chinombokonzera ichocho chiiko? Kusateerera shoko raKristu. Kusateerera shoko raKristu. Vapindwa nemweya yavaJudha yekuti vakada kuzvitorera kereke yaKristu seyavo, vakada kuzvitorera temberi nezita raMwari seyavo. Ndo mweya wapinda. Kana kuti tizive kuti ari right, isu tisina mweya wakakwana, hatichaziva. Takutotorawo mativi, mumwe uku mumwe uku. Vamwe makutopesera makusapote mweya yetsvina. Nyange pane munhu ari right aripo, munenge muchiziva kuti ari right ndeupi. Unopesera matongotora divi racho. Vamwe ndo vanobva vabuda vati tinozodzoka taita se zvatonhora, zvadzikama. Hazvizikanwa kuti vanenge vachidzoka kuchechi nemweya yetsvina here, kana kuti vanodzoka kuchechi yakanaka, kana kuti dzose dzava nemweya yetsvina. Maona? Asi takateerera shoko raKristu. Kristu akanaka, yatiomberei maoko Kristu. Kristu wakanaka, ndiye mudzidzisi mukuru, yatimuomberere maoko. Takatevera shoko raKristu, hatife takaita maproblems anoitika mumakereke ekurwisana. Amen. Takateerera mweya yechiJudha, mweya yetsvina inenge yapinda ichirwisa wakanaka, kana kuti ichida kungodembura chechi. Iri kushanda pamwe chete, haikunofunga kuti yakavengana. Iri kushanda pamwe chete, asi iri kuda kudambura chechi kuti iparadze chechi. Chavari against apa ichechi yaKristu. Kana pane vamwe vakanga vachitendeuka, vakanga vabatwa nemweya mutsvene, inoda kuti isare yaparadza, pasava nemumwe munhu unenge une mweya mutsvene ipapo. Kana vaita in control manje, votanga kuintrodusa masystem avo, votanga kuunza zvavanoita ivo kumweya yetsvina.
Ndakazviona ini, ndinozviziva. Semunhu unoda kereke, semunhu unofunga kuti ndiri kereke pachangu, ndakapinda mumadambudziko mamwe chete iwawo. Ndakaziva kuti right, zvaitaurwa naKristu ndizvozvo chaizvo chaizvo. Pano ndikasangwara ndinofunga kuti zvinhu zviri kundifambira pereze Satani unenge watobata chigaro. Ndakatarisa Nehemia, ndakatarisa Ezra, ndakati vakomana, kozvi ndaifunga kuti zvangoitika kudhara zvikapfuura. Zvinoda kutoramba zvichiitika kwatiri isusu vanana vakadai so. Takunetswa savaIsraeri. Zvikanzi uIsraeri haubve pane chi? Pane unoda shoko raMwari. Unoda shoko raMwari haubve pane uIsraeri. Zvikanzi vose vakaadhaputswa kuti vagova vaIsraeri, asi nekuda kwemweya yavo inozvirakidza mavari, vakarakidza kuti vana voupombwe, havazi vaIsraeri, vanongozvitorera nhaka isiri yavo. Amen. Makanga muri vana vaJakobho, maakuzvidana kuti Israeri. Makanga muri vana vaIgipita, maakuzvidana kuti vana vaJesu, vana vaMwari. Imi makabva naSatani. Asi kana muchiri vaSatani, mucharakidza nemabasa enyu amunenge maakubuditsa, emweya yetsvina. Kuti isusu tanga tiri muchechi zvedu, tinopinda muchechi munomu, asi kwatikabva ndokwatinobilonga chaiko chaiko. Aiwa hama diwa, ndinotenda tagoverana zvakare tikamirira munzira. Shoko raMwari hariperi. Isu ndisu tinopera. Uzvinzwa? Isu ndisu tinopera. Nosvika pakufa tichiri kungogoverana chete. Kuti paridzani noti ari kutaura, paridzani noti d. Aenda. Haangasapedza nyaya iyi. Iro rinoramba richienda chete. Zvikanzi denga nenyika zvingatongopera zvazvo, asi shoko raMwari rinoramba rakamira riripo. Ndinotenda nekugoverana, hama vadiwa. Ndinotenda nekuuya kwamaita kuti tive pamwe chete sehama. Mwari ngaakukomborerei, chiso chake ngachivhenekere pamuri. Ngaaramba achikusimbisai nokukuvandudzai. Ngaaramba achikukurisai mukure, muve vakakwana muna Mwari. Makereke amire anobata matenga. Muchengete murayiro yaMwari. Ndiye Mwari wenyu oga, hakuna mumwe, hakuna chifananidzo, hakuna zvingasvikire pedo naye. Dzidzai kumukudza nguva dzose, kuita kuti zita rake rikudzwe nokurumbidzwa nokunamatwa. Muchengete masabata ake, nekuti ndiye unokupai zororo kubva pane zvinhu panyika zvinokumanikidza. Izvozvo zvamakatakurana nazvo kubva kuIgipita, zvokuuraya, zvokuba, zvoupombwe, zvokureva nhema, zvoruchiva. Asi chinhu chimwe chete chatinofanira kuita ndechekuti kukudza Baba vakatipa shoko. Tinovakudza nokuverenga zvoMweya Mutsvene, zvokuverenga shoko ravo, nokurida, nokurikudza, nokuriteerera, nokuriita. Mazvona kuti Mweya Mutsvene unge uri patiri. Tikasadaro tinomhura Mweya Mutsvene uri mumaoko edu, Mweya Mutsvene uri mumahedhibhodhi, mumakabhubhodhi, kana bhuku ramakaisa pamusoro pesherefu, pamusoro peTV kana pasi payo, muchiita zvimwe zvose muchiri ignore. Haiwa kusvikira tichisangana zvakare pachirongwa chinotevera, tichiri panyaya yedu iyo, kumhura Mweya Mutsvene. Mwari ngaave nemi, ngaakutarirei nguva dzose tisiri tose. Ndini wenyu muparidzi anoti, sarai zvakanaka.